kana kuna vava na zvina business vari kuramba vakangosumudzira mutengo aiwa varege vakadaro pindai mashop evava dzikisa mutengo uyo anenge achidhurisa kwete tiri kuvarongera yavo shamhu iri kugadzikwa zvakanaka nakaiswa pamushana yomboiswa mumvura muno munyu asi dzimwe nzvimbo vakuderedza kune dzimwe nzvimbo ndikutambira mashoko okuti mitengo iri kuita sei iri kuderedzwa ichiderera pakuderera kunoita exchange rate.